vakomana veopposition valeona nelsonchamisa vouya vachifaya aiwa anonzi spokesperson weZANU-PF anonzi Chris Mutsvangwa vachiti mashoko akataura anofanira kuapologize pamusoro pemashoko akataura achiti aiwa they are causing a crackdown nekutoziva zvavo vari kuya vachisunga vakomana mahuman rights defenders pamwe chete nemapolitical activists. Sanapinda mashoko anomuda nyoko panapa namukwananzi unobva wasubscribe wolike woturn on the bell icon anovakambaina picture pamusoro panotanganyora achiti we denounce Mutsvangwa and challenge him to apologize to the nation and withdraw his statement. Vane vachiti ngawithdraw his statement panapa anouya achiadvocata achitaura mashoko ekuti the weaponization and abuse of the law for ZANU-PF political ends is now disgusting and embarrassing for the judiciary. Who is Mutsvangwa and what official judicial authority does he hold to determine the detention and the release of the accused persona? I think he should apologize and withdraw his ill-conceived statement. It's disrespect to the judiciary and the people of Zimbabwe and an abdication of our constitution. Panapa mukwananzi anene nyaya yakanaka achiti aiwa Mutsvangwa anoteka which position right yekuya achidimanda kuti aiwa all the political prisoners ngavachiriliziwa nekuda kwokuti aiwa Sadc summit yapera aneiwanepi ari kudzikisa the judiciary. Takutoona toti aiwa kujudiciary the people havana power vanoruliwa neZANU-PF. ZANU-PF yakatoinfiltrate kanopinda ikoko unoda kuti madecisions ese avachameka ani achideterminwa aiwa ne the ruling party ZANU-PF. Ari kuya mukwananzi achiti aiwa he must apologize, he must withdraw his statements. Dei yanga iri nyika yaiziva kuti nyika ine rusununguko anga dei akatonopiwa macharges pamusoro pemashoko aataura. Chibotidzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau yaunzwa ichitaurwa panapa naPromise Mukwananzi. Pinai mucomment section medu mutidze mafungiro enyu. Musangano subscribe or like pamwe chete turn on the bell icon.